Ja Praisers fans who were based in Canada died in a car crash on their way to the Ndini Mukudze concert held in Toronto, Canada over the weekend. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinokanda pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndinokumbirawo ungonyora mucomment section kuti rest in peace kuna Anotida Kim Maziriri pamwechete naEdmo Mafuwe avo vakashaika mutsaona yemumugwagwa. Report says the two were on their way to attend the Ndini Mukudze concert by popular Zimbabwean artist Ja Praiser when the accident happened. Uye vaviri ava vanonzi vaifamba mutunhu wakareba kuti vange vachizosvika kwaive nevenue yeshow iyi. Zviri kufungidzirwa izvo kuti mota yaiva nevaviri ava yakatadza kubatwa zvakanaka pakunegotiata a sharp curve zvakakonzera kuti mota izobondera ichipidiguka, izvo zvakaita kuti vaviri ava vabva vangofira pasport on Saturday 12 July 2025. Zvisinei, muimbi Ja Praiser akaratidza kubatikana nechiitiko chevaviri ava vashaika vachitravela a long distance vachiuya kuzomutsigira pashow yake. Ja Praiser abva anyora iye achiti, ndarwadziwa zvikuru neshoko randafumira kugamuchira. I have learnt of the passing of two young fans of mine, Anotida Maziriri and Edmo Mafuwe, who lost their lives in a tragic car accident while on their way to one of our shows in Canada. They had traveled far simply to share a few hours of music and connection with us. To think they never made it to that moment hurts in a way I cannot explain. Ndiri kurwadziwa nekuchema pamwechete nemhuri dzavo. A journey that was planned to create only good memories became a journey that only left us with grief. To their families, may you comforted. Ndinonamatira nyaradzo inobva kuna Mwari panguva ino yakaoma. When we return to Zimbabwe, I will also personally pass by and extend my condolences. Mweya yavo ngaizorore murugare. Aya ndiwo mashoko enyaradzo atumirwa iyo nemuimbi Ja Praiser after he had the accident. Ati iye achaenda kumhuri dzevaviri ava kunobata maoko. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section tichinyaradzana nehama dzevaviri ava.